Ila yako tu. Pamusoro imam. Ndaka mangadrowa maya. Amaya vakaenda kumasoro. Vakano profit. Vachiti ini ndoenda kuchechi kuCotton Pickers. Vakatanzi ndakapiwa nyoka inotorera vamwe mari pamashopu noti tine mashopu tese tiritu. Vakanditi ndine gondo randinaro. Gondo waturuka. Rekuita varume vese vomuvillage varume vangu. Saka ndanzwa nemakuwa. Ndobva ndazotsvagurudza nyaya yakatotorwa udhiyo kumasowe ikoko. Udhiyo yacho ndinayo. Ya tinachatamba nomuti. Vachiti mune gondo waturuka. Nenyoka inotorera vamwe. Pasowe. Veprofita vari kumasowe ndaitove kuprofita. Nandisiko kumasowe nanditori kumba. Ndisina kutoenda kumasowe kwacho. Mprofita. Saka tuta sini profitas. Pamwe vanga vakabatwa nemweya. Ndizvo iri maizo tumweya kutsanangudza dzakarova. Zvakataurwa neaudio ndizvo asina neprofit. Maizvitaura muri chii? Zvakaitika ndizvo ndakasimuka ndichiparidza. Ndasimuka ndichiparidza ndakatonzwa kuti zvandakutaura ndakwanisa zvikuru. Saka ndakatorera kuti ndofunga ndanga ndahaka. Asi pane pakatangira nyaya. Profita ndiye akaprofita ini. Ndobva anditi akaprofita mai vekwakumeni ngoro nemurume wake ndobva kuti zvoni amai simukai nababa endu simukai munzwe nyaya iripo ndobva simuka mai nemurume wavo. Ndobva vanzi ndaona mbenya yaparara. Asi kuparara kwayaita yaparara nekuti mudzimai wenyura anenge aine $20. Panouya mumwe munhu anenge aine $20. Asi $20 anenge akasiyana kuti munenge mune 20 ari ma10. Uya anenge ane 20 iri yakabata. Saka ndopa ndaona pavambire mbenyu kuita sei kuparara. Ndobva vabva vavakirwa muteu. Ndakanga ndashaya chaja ndange ndichitengesa mushopu. Saka mashairi yakaita ndekuti pakauya munhu mushopu ndobva atitiona. Ndobva ndamuratidza. Pandakamuratidza ndakaona kuti ndarongedza chaja. But hapana umwe munhu akazomboya achida chaja. Pandatsvaga chaja ndikaishaya ndati pamuri kuvakira uyu. Hanzi nauyi inoitika pamashopu penyu nemuprofita. Ndobva ndati pamuri kuvakira uyu ishe. Hazvaigonawo here kana mune zvamunokwanisa kundiitirawo nokuti ini kune zvaitika kubasa kwangu zvandisina kunzwisisa. Ndobva zvanditsanangurai ndobva ndatsanangura. Zvikanzi nayo yenyu ndo nhau imwe chete iri kuitika. Saka imimi chitsvaga ishisha remubhestrid munyore zvinhu zvenyu zvese zviri mushopu menyu. Ndobva ndati zvinhu zvangu zvakawandisa ishe handikwanisi kuzvinyora. Hazvikwani pashizha. Zvikanzi munoramba muchidzokorodza. Chero pamambonyora rambai muchinyora ipapo. Kana manyora sekudaro motora mbiya inenge ine mvura asi zvinoda chivindi. Monoisa pamukoto. Ndobva ndatadza kunzwa shona ndobva ndati zvoni pamukoto ndatadza kupanzwisisa ini. Ndobva ndanzi nemukadzi nemurume we vanga vaprofitwa muchembere mungatadza kuza pamukoto. Alright tosokutipirai kuti pamukoto ndipapi. Ndobva ndatayo ndoda kutonzwa zvinoti kunozoedza kunze ndogona kudi kukangano. Zvikanzi pashopu yevava mai vava nemwana wava mugijima. Ndobva ndonokusha mvura iyoyo. Saka zvadaro ndobva paparidza akaparidza nonzi chimiko nemurava. Ndobva pazoparidza akaparidza nhoroondo yaJohani. Paakaparidza kwakanzi jana rakuvakadzi ndobva ndasimuka ndichiparidza. Ndakaparidza. Azvenguva. Saka ndakanzwa kuti pane zvakuitika pandinonda ndakutofamba ndichiita nema-action. Kusvika kwaita kungobva na 12 o'clock kusvika na 6 o'clock kusvika murume wangu akanodaidzwa kumba ndobva auya murume wangu. Ndobva audzwa zvaakaudzwa. Ndobva kwanzi kwaitika rufu. Ndobva taregedza kunamata bataenda kumba. Tasvika kumba ina vanhu vanopinda mumba. Makunya kuti ndakurira. Tikuti zvekuti vari kutora zvinhu makazvitaura here? Zvekuti vari kutora zvinhu. Vari kumbobo ni zvakataurwa paaudio but audio ndo yaitaura musirimi. Inini zvandaitaura sina singakwanisi kuzvikontrol. Mama svikiko.
handisi kuziva zvakaitika. Asi ndimi here maitaura? Ndimi. Saka zvavari kuti makataura ichokwadi. What you are saying? Aiwa kani. Toidi audio kana muridzi achibvuma nezvino. Ichokwadi here? Ndakatozozvinzira paaudio kuti ndaisa kuti zvinhu ndozvandikuita. Ndakatozonotsvaga audio kuti ndinzwe ndo zvazvitaurika. Imi makazvitaura kana makazvitaura mamusingachazivi. Ndandangokondinya ndakataura zvakawandisa. Zvikabungwe mamusikachanzwisisi kuchiti chichikuitika pandiri. Mazvinzwa here? Kwava ndevapi? Mune nyaya iyi? Vakananga mezi? Amai ava musi wacho iwoyo kanga vakuma chechi. Vanenzi vakatwa nemweya wavo iwoyo vakasumuka vakatanga kutaura nezvevava vakapedza. Hanzi vakati ivo pane kachembere kanogara pahamamira apo kane mapere apedza mbudzi kanoti kanomuka kusenyi kuenda kenogara kudhunduriro risingarimwe kepfunya chikondokoto kakamirira mapera acho keuya mapera ayeedya enda ini ndedzokera kumba. Nyoka yangu nyoka yavo yavainayo ndaibata muromo ndanga ndatuma Regina kuti aenda neshedza murume wangu kumba. Zvino ndatanga zvorumwa nenyoka iyi. Unozana mbuya? Ini ndini waitaura ndogara pasi pahamamiri. Hauna tochembere ndimi chiri? Hamuna. Vane hamamiri ndini ndiri ndisabhupatini. Alright. Tikuti isusu kana wewe mweya manje vakanga vichitaura toita sei? Makaprofita makaudzwa shoko nemweya toudana tingachadana mweya here mumatare? Aiwa kana uri mweya Ishe ngautaure zvinhu zvaunoona nokuti zvamukatoda kuita kana zvamukatobatsira ndeuda totsvaka kuti hamuroizvishuwa here kuti maidei muchitoti hakuna here vamwe tichenure tione kuti zvayakataurwa nemweya uyu zvingadero zvirizvo here kana kuti hazvisi kuitira kuti ndizvo here koko? Mina asi Ishe iwe munhu wega unenge uchizviziva zvauri nhaika kana usina chawakabata ungabvume here kuti ndanzi muro ndeti hongu ndiri muro? Hatina kuti rumati hongu toti pakawanikwa vamwe kana izvozvi mukada kutoraauya havo ndotenda mama kana muinavo ngavauye izvozvi. Aiwa kuti izvozvi tinozvibvumira kakuti zvichene mweidzikami moya techitirei vanga vari mweya musi wacho saka vari kutoti vasingazivi zvavava vakuita ndokutaura kwavo imameno vakakudzai vakati zvaita sei because vari ndakabva na12 kuzodzika kwacheni. Ishe kubvira ipapo chirundirwadza mushopu mangu inini hamuchatopindi vanhu kubvira paukataura izvozvo matengerwo amaitwa naye zvino zvatosiyana. Anditi amai ava taimbotukana kudhara ini shopu iyo ndakaita nga 2012 ndakasvika varipo pamashopu ipapo. Ndekupiko? Village tenu. Vane shopu futi. Ndine shopu. Taimbotukana. Takapedzera 2015 pavakandiudza uhuri. Anditi ndikafungidzira kuti zvaita sei zvapfuura. But ndikutoona kuti daka ravo neni nemashopu riri kutoenderera mberi. Uraita zvinhu. Amwe. Saka muri kunzi makapumanuroi. Ndozviri kutaurwa kuti paaudio ndo pazviri. Ndopazviri. Zvitoripo. Izwi riri rani? Izwi nderangu ende ndaitotaura. Asi hamusi kuziva chii chachakuita? Handisi kuziva. Munongopenge here? Hanzi pachechi vanga vasutswa. Handipenga asi ndinotombwaka pekuti ndinopepuka ndakatotsva nditona rimwe gemenzi rangu zvekuhaka. Saka vamwe vamunozimbohaka vasira ndanana? Handizvokuti pandakapedzisira kuhaka ndakahaka ndiri kudomboshava vaitova amwene vangu mai vemurume wangu
saka mhepo yaitaura ichiti mwana wangu ari kunditiza ndobva ndazovakirwa mutero ndikatonge ndakatsva pasi petsoka pano ndobva gemenzi rangu ratotsva pandozongopepuka ndobva ndotanga ukusiya hanzi haka yaitaura nangu ishe tikukumbirawo akarekodha ndeuyo anga ari pamasowe ndeangakuudzei zvaitika start sequence kweyairekodheri anori kutsanangurirai kuti wairekodheri cho pamusoro mama ndoona kuzanisa vanhu nyaya yandakaita kuti ndirekode mama uri chicha ava vapana vandine ukama navo pevesa wairekodheri nyaya yakaita kuti ndirekode inyaya yekuti kwakauya muprofita munzvimbo abva ativhurira sowe abva aenda tabva tasara tichinamata saka pamazuva iyayo panga pasina munhu mukuru aivepo ndini nanga ndakatoti kurei pavanhu vese vanga varipo saka amai ava vakasimuka zvishuwa vachiparidza sekutaura kwavari kuita asi vakazotanga kuzotaura nyaya idzi kuma 11 ndobva vakatanga kutaura kuma 11:04 ndikaedza kuvatsiura ndikati honai madzimai nyaya iripo ndekuti kana tichitaura nyaya idzi dzinoda kuti titaure muridzi wenyaya iyoyo aripo tisataure vanhu vasipo vangu vari pamwene vabva vanditi iwewe hautaure pandinotaura muno mumudare rangu haundimisa ndava ndanyarara pani saka ndonga izvinhu zvekurekodwa izvi wakarekodheri zvinhu izvi zvekurekodwa izvi inyaya yekuti amai ava ndaizviziva kuti nyaya iyi vachairamba kana vaudzwa nani inzwaimunzwe mama nyaya iyi kai mira iwewe utori umwe munhu anotori musungu wapadare pano because ndiwe munhu uri kukonzera kusagadzikana kwevanhu mazuva here vana maizvo taure nyaya padiwe mupeisa munhu izvizvi okuziva kudaro uri munhu akashata kwete kushata kwokutamba ndiwoni munhu akaipisisa ungatori zvekuchechi wonovigira vanhu vari kumba uda kupezanisa vanhu nyaya imambo ndakasvika nayo waiteperei asi hama dzavo dzakasvitsa nyaya iyi iwe waiteperei wati iwe waiziva kuti vanozoramba waiteperei waiteperei da kubhadharisa kutepa ava munonamata nawo era aiwa ava tinamate navo unonamata nawo uda kuvinganisa vanhu vatouya kumasoro akatozondiprofita futi uyu kuti ndichadonha nekuda kwevava ndichadonha kana ndadonha ndichabvunzwa ndonamata pandibvunza wotaura kuti vanotoita zvekure ndainamata kure nekuona kuti handikwanisi kuwana zvikwanisiro ndakauya padhuze asi akatozondiprofita muprofita akatozondiprofita akatondipa mutemo okuti muchadonhedzwa nekuda kwavo asi padzaitaurwa inanakuzvipinda ndakazina kunyepa iri iyi nyaya ndinoti kunyepa chikonzero ndechecha ndiri kuti kunyepa ndechekuti ava mai ava ndakatoedza kuvamisa andidya vakaramba vakati iwe nyarara utaure pandinotaura uyezve ndaiziva kuti panga pane hama yamai ava waiteperei ndomubvunzo wangu chandaitepera ndechekuti nyaya isazondisarira maoko mangu nimuridzi akataura nyaya yake yaikusarira maoko ako pakudii pachechi nekuti ava mai ava pandakavamisa vakaramba vakati chero kuvhileji koko hamuna zvamunondiita maodhi iyoyo itoripo panyaya iyoyo chero mukaenda novaudza hamuna zvamunondiita wasa munhu kasirai nemhosva padare ndiwe une nyaya izona anga asikatozivi kuti vanyiwa munhu akanyiwa akasazviziva angarwa nemunhu angadesa iwewe ndo waida kugadzira nyaya da kutongera izvozvo zvekuita vanhu zvekuda kupesanisa vanhu da kupa asi nyaya dzekutamba nadzo dzekutakura nyaya dzekuroa uchindisa kuvanhu uchitepa vanhu uri munhu anonamata rii uri kunamata here kunamata iko kwokupesanisa vanhu ndoda tokutongera izvo zvawakaita zvokutepa izvo uchinopa vanhu information yekuti vavengana ava neyavo tichavatonga neyavo iwo neyako vanofanira kuzoya kudari musowani
vese vachipinda neuyani yacho mutsa 5 modzoka mutsa 5 tichipa mai avo mutongo wavo zvavakaita tichipa uyo wake nazvinza kuku hakuna achida kuti muvhireji mandigere nekuti munongoziva kuti kana zvanzi uroyi kana ukafamba vanhu vanenge vangoti kana mwana wanhinge akangonzwanza chembere iyeyo saka ipapo pari kundirwadza rakamura kuti zii vakanzi muroinani mai yavo vakainani uyu ndobva atepa achiti kwai ndoda tivasazorama ndokuindisa information kune vanhu dai makanza ago mukasazviziva mukatsamwe inini munhu akatotanga ndudza pamusoro imama ndimaiguru wangu wangu ari kupanaamatane kuti mune audio dai makaudziwa pasina audio maibhiliva iri taasingabhilivi saka uya neaudio ndiane nyaya audio yacho naine mamwe mashoko yakataura amai avo pane mamwe andakateerera ngakwawana kanzi munhu muroyi mero papangana kunzi akashidzira vakambouya vakauya vachinhingiringa ndaona baba saka play audio vachitoudza uyu kuti nyaya audio zvitaura namambo asi uyu anda kutongo ndakatotsvagawo kuti iye munhu ndiitira bhokoza nanopisanisa vanhu kuti takaya kuaudio yacho handii zvimere siyayadai hatona kudairira vanhu ndamuchiita zvindakadaro play aichiti kubatidza koini iri kutobatira dzadzaka dzimwe dzese saka ichatanga kumanya kuti ndototora tikuti munhu wekutepa vanhu iyi uri kutepa kugadzira makuhwa anopesanisa vanhu vanhu vanotemana nyaya dzakadaro hadziitwe shamwari yakuti ukanoita iprofita chako chakadaro chakadhakwa iprofita icho haufaniri kuvenganisa vanhu ndopane nyaya iyi izvezvo havachatoonana hava kuti shopo yangu haichatengwa kubva zvaitika izvozvo wapona saka ndiana chaenda saka uchabata vanhu chinotipindai mwiri izvo chinovatipindai mutenge mushopo mamai uchapagadzisa sei gogo vari kuti ndava kutya muraini kuti pakangonzi pafa munhu kana parwara ndotonzi gogo vemapiri tiwe unongowanisa nyaya idzo gogo makainzwaona nini nyaya yekunzi muri kunzi munoroya makaiwana kuti takainzwa paaudio ndiana kayana kuti audio yakabva kuna suru nani hakuna munhu anodzinwa sori ndingauya nani kwamuri audio yakauya naye mukomana anonzani Ringston Ringston muprofita masvikera mamona kuti ndo satani chaichai kutokuta next time hauzviiti ndatokutonga ndokuri aupesanise vanhu aupesaniswa ndiyane matsamba eupostori wacho zvodausungwa haafaniri kuzviita izvozvo aufaniri kukurudzira vanhu kunetsana ini matsamba mambo handina sandina munhu wandakaprofita aiwa toda kutongera audio ndopatiripo unzaika audio nai azvoza maya makaronga ri maisirei kuri aiwa yange tatamfoni mafoni panza aiwa vanhu vafaniri kudzima maisa vasalimi hazvinesisabvatadzima aiwa ndandasvika pazviri parovetwa notipei yava yatanga iri pakadenga apo kubata nhombe munokwidza pamusoro inayo itaiti aivinzwaiwo iyo handichinzwaiwo
itai katinze nanga mufonda tendisawo kumu ndoyasinzikeza ndikanzika ndandizvazvi pane fomu kuti mini vanoda kutireni handachandirikunza takai muri kuramba kudhitira nda kuti mudzokere kuku atanoti mudzoke tizopa mutongo mamuda titese kuku titese kumba titi vanhu tivaudze kuti hamuroi ndikuti vanhu vari kumusha muri tivaite sei isusu tikubatsirei sei mumusha aiwa tichado kutonga ava kava nditi ava ndo vane mhosva havasi kuiramba kana imbe saka tati munouya tovapa mutongo wavo patida kutonga futi nouyu akavesa muto ndomutoto ava vasi kuramba kuti ndine zvandaitaura but handisi kuzvinzwisa kuti chachii saka tinoto pamunouya papotetaita gudzo dzedu kuti nyaya yakafanira netoita nenzira tikangomhanyira kupai mutongo tinokupai unokufadzai kana kusakufadzai kana usingaenderani nezvatofanira kuita saka mukapiwa nguva kuti pakadii kusvika musi wa5 mouya tinokutendai nekutipa uchapupu hwamatipa nenyaya chasikatozivi ndo zvekuitika mumatunhu ndimatotidii gogo vari kuchemawo nekuti patinovaripisa vanhu vekuraini vanobva vazviziva kuti munhu awenyu atongwa nditi ndizvo gogo nevanotepa vanobva vaziva kuti kutepa futi kunotongesa kana chitepa zvinhu chinopa vanhu information yekuti vanetsa takandi